Pane chitiko chinoitika avo muguta reHarare zvamunoziva kuti vanhu vese vakanzwa tsitsi vachiona vakomana vekumbare avo vachiluza mathousands emadollars vachiluza matans avo emagreens nezvirimwa zvavaitengesa nekuda kwemoto wakavaparadzira musika. Pane chitiko chatoona kuti aiwa toona kuti mavendors nevanhu vanotengesa ikoko aiwa vanosimuka vomobilizer vofesa the government county city council yemuguta guru rezimbabwe reHarare vatira masvika kuti any plans dzamungada kuita kuda kuti evict kana kuti bvisa aiwa tinoenda against panochiwa chiwa mono sambina mashoko anobuda tobwa nemavendors vanhu vanotengesa musika uyu ndoti bwa subscribe like or turn on the bell icon timina paendo yetekma tv vanoburitsa this brave woman ari kubuda ari recorded achitaura mashoko ekuti without mentioning names vendors at the Mbare musika retail market says they will resist any attempts to remove them and relocate them elsewhere. They say pachachowa chowa mono if anyone dares to remove them. Tikona kuti aiwa vasimuka vakamobilizana zvamuri kuona kuti mukadzi uyu panga achitaura munoona vamwe vanenge vachikutsira vachiti aiwa hatitombodi kana kunzwa ene nawo kana ene announcement ikatogwa necity council ichitaura mashoko kuti since pakabhenewa pakatsva they want to locate them achivaisa kune imwe location vakuya vachizviramba vachiti aiwa tingatozvivakira zvedu mastructures edu aiwa kune vanhu vane tsitsi vanokwanisa kuya vakatibetsera kuti tikwanise kudzosera Mbare painga iri kana kutoimprova zvainga iri kana pane vanonge vachida the video munowana link iri mucomment section medu but tiri kuona kuti aiwa vakadzi ava nevavendors ava vari kuya panapa vachimobilize vachiti yes nosa kuti government iri brutal but izvi aiwa izvi hatiteereri. They are resisting any form of eviction. Vachiti panapa ndopakati kuudza ndopakati chembedza. Todze mafunguro enyu kuti kudipa musoro pechitiko ichi. Tona vanhu vachimobilize achienda against the council. Pina kumesa section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.